Wakasikwa mwanasikana Charakadenga chaiyo Dinovimba ndazwa nira chaiyo wandaishuwa Dinetikwa mafumo mwanasikana Manako mwana woga wa mamba wa singa sikana Saka zvinoni batira mire Ndenganzi ndakukanga nisirele ne mwanasikana Ndangotuwo nditaure newe mwanasikana Dzimwe dzenguva ndiwo mukana watasanganiswa uyu Ndamboku udzanya ya tureke nituwa kwetoto Aida Basa leku vundusila shiri zishi zi marida zazo mumu Asi wa uzi yoku tizango rino pawaneta Rino kuda rika nyura zuwa Zino zuye hezi kwa kaisu Saka iwe chita zi tureke nituwa kwa Inindo ita zi pira zango Iwe, Ndina zvandanzwa ini? Ndanzwa rusha.
mutaurire uyu. Gwesha namatombo unoriziva iwe. Ndinosiya ndakudzika misa ine banga randinaro iri. Mukararama va muchamhepo iri. Urikuzvizwa? Urikuzvizwa? Yo urikukanganisa vana muno mudunhu. Nhasi wanyangira yaona. Iwe ndiwani iwe? Nhasi waigochira pahutsi. Kana muchizviita varume, siyai zvamiinazvo izvo. Ndimi vanhu vakaura vabereki vedu, iko zvino takugara mumapako sematsvinyi. Nhasi uno iwe, rinosara rouwira, wava mumaoko machangamiri. Iwe, kana uchizviita murume, siya twauinatwo utwo. Iwe sungai. Tipinde savarume. Tora. Ndinombonza anini. Iwe, uri kuzviita murume muno. Chienda unoisa tupanga twako pasi. Hazvina mhosva varume. Ndokwatinodanwa tichinzwa isu. Uya iwe. Ndinoona kuzviita murume kaiwe. Iwe chamuka, musunge, imangura chaiyo pakurwa. Tiende nai, nhasi uno rinoto, sara rouwira. Awe mumba wako machangamiri. Wanga uchizviita muchenjeri. Vakaremara mambo ivainavo. Nerera dzenyu dzichengetei. Vakaremara mambo ivainavo. Vachengete vana venyu changamire wekudenga wenyu. Vachengete, vachengete. Vachengete vana venyu changamire wekudenga wenyu. Vachengete, vachengete. Vachengete vana venyu mambo. Vachengete, vachengete. Vachengete vana venyu changamire wekudenga wo. Vachengete, vachengete.